SADC faces a challenge. If there's a rogue nation amongst the states in the SADC and the colleagues fail to point out those issues, we risk losing the respect that SADC has had. My fellow South Africans, we have a crisis taking place across our border. For years, our government has watched while ZANU PF destroyed a country once capable of feeding much of Southern Africa. This crisis impacts our country deeply. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti asi ndinokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya dzacho dzasvika pakashata, nyaya dzacho dzasvika pakaoma, ma1 musandinzwe nchiti ma1 musafunga ndiri kutamba ma1 chaiwo. Ukaona nyika zhinji dzaakukomplaina, dzaakunyunyuta pamusoro peZimbabwe, wozati ma1. Saka panapa ndine clip randinaro raformer vice president weZambia achitaura izvo kuti pakaita nyika isina kutendeka, nyika ine huori, nyika isingafambe zvakanaka muSADC, zvinoita kuti zita reSADC rishorwe. Zvichireva kuti nyaya iyi inyaya iri kupisa, inyaya iri kutaurwa kuseri, inyaya yakatariswa nevanhu vakawanda kuti varida kuona kuti zvichafamba sei kuti munhu ari kunzi akaba ma-elections ari kunzi anga asiri free and fair omva anogadzwa kuita chairman weSADC, hanzi zvinoshoresa musangano. Then ndazokuratidzaiwo rimwe clip futi rabuda nechepaSouth Africa apa vachikomplaina kuti nguva refu tanga takanyarara, takufanira kuti tichitora matanho, kwete kuti tiomesere vanhu veZimbabwe, asi ngatitangei nekuranga vakuru vemusangano, vakuru vane zviwanikwa, vane maassets avo ari muno muSouth Africa. Sezvamunoziva tinofamba nedingindira rekuti umbowo, saka ndichakuratidzai umbowo hwacho hwese kuti nyaya yacho kwayakuenda hakusisina kumira zvakanaka, hapasina kumira zvakaita zviri fine handitika. But ndisandapinda munyaya yangu ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen handitika. At the same time tiri kuti munhu ngaarongeke. Kana une kabusiness kako kauri kuita, wanika uchiregister bhizimusi rinoda kushandwa rakaita sei, rine mapepa akakwana. Saka tiri kuti bata Owen akuregistere akuregistere kambani yako. Apedza kuregistra kambani anokuvhurira bank account, a business account handitika. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka, zvinhu zvako zvofamba zvakanaka handitika. And then kana uchidawo a bank account, a personal bank account, unobata Michael pasame number idzi. Chero uri kunyika yauri chinongodiwa valid passport. Michael anokuitira mutactic wacho, ndo namba dzaMike dzirapo okuvhurira an FNB bank account handitika. Right, tisingatambise nguva, regai tijambire muvideo clip tione former vice president vachitaura ivo kuti hanzi nyika kana ine unhubu, ine udyire, ine ukopokopo, inosvibisa zita reSADC. Mawana anambotaura kuti kwatiri kuenda ndokuri kupisa, pakashata rega tinzoti how far apo. SADC faces a challenge. If there's a rogue nation amongst the states in the SADC and the colleagues fail to point out issues, we risk losing the
respect that SADC has had. And I think we are now, SADC faces a challenge. If there's a rogue nation amongst the states in the SADC and the colleagues fail to point out those issues, we risk losing the respect that SADC has had. And I think we are now teetering at that issue. We had a challenge in Zimbabwe not too long ago. And so what came out of that election and the way it was interpreted and the conflict it brought amongst other SADC nations gives us the indication that the problem in Zimbabwe is not a now. Right, mangozvinzwira mukuru achitaura zvikanzi zvinoshoresa zita reSADC. Takaita dambudziko muZimbabwe not so long ago, mazuva apfuura ayo, ende zvakaunza bvonga mupopoto munyika dzeSADC, zvinoreva kuti izvo paigarwa musangano vanhu vachikurukura vachida kuedza kuonesana kuti toita sei nenyaya yekunzi maelection akunzi akabirirwa, ende ripoti iri kutaurawo zvakare kuti aiwaka those elections were not free and fair. Yet munhu akadaro ndiye ari kunzi akugadzwa for chairman. Pari kupisa mahwani chaiwo ndopana mbotaura papenda kuti hanyaya dzacho kwadzakusvika kwakadzika kwakunonyudza mahwani musatone titaura kuti mahwani techitoona kuti mahwani zveshuwa, and expect anything noti pari kupisa. Anditi sarega tinzwe clip rabuda nepaSouth Africa apa pa nca.com vachitaura kuti South Africa ngaifreeze maassets emazanu PF leaders. Pari kupisa. My fellow South Africans, we have a crisis taking place across our border. For years, our government has watched while ZANU PF destroyed a country once capable of feeding much of Southern Africa. This crisis impacts our country deeply, and it is now time for a new approach. It is time for hard diplomacy. We must adopt the strongest and harshest policies against an oppressive government and not punish the people of Zimbabwe. This should start by freezing the assets of ZANU PF leaders in South Africa and banning them from entering our country until there's real reform in that. Hanzi yasvika nguva yekuti titore matanho akasimba ende matanho ane ukasha. First step yatofanira kutanga kuita kubhana, kufreeza maassets emazanu PF leaders muSouth Africa ese, and then chechi2 tobva tavarambidza kupinda muSouth Africa. Hanzi kwete kuti tigare tichiomesera vana vevhu, vana veZimbabwe havana chavanoziva, havana chavakata sei chavakatadza. Problem iripo tagara tichiona kwenguva refu, tanga takanyarara, but yasvika nguva yekuti tichitora matanho. Hamenoti unoti chiine nyaya iyi, unoti chiine matanho ese akutorwa nedzimwe nyika aya, zvinobatsira here kana kuti zvinobatsira here? Nekuti for so long vanhu vanga vakangonyarara vachiona vanhu vachishungurudzwa, vanhu vachitambudzika, vanhu vachibirirwa maelections, vanhu vachiurayiwa, vanhu vachiadaptwa, vanhu vachiita sei, zvakawanda zvinenge zvichingoitika. Handiti mari dzenyika dzichibiwa, dzimwe nyika dzakangonyarara. Saka hanzi former vice president zvinhu izvozvi zvinounza zita rakashata pamusoro peSADC. Hanzi domasi 1 rakaora rinosvibisa saga rese rematomatoes. Handitika saka ndonyaya inga chingofambira zvamanje manje yandaya kuti ndikuratidze kuti zvinhu zvacho kwazvakuenda hakusina kumira mushe patishatei zvamanje manje. Handitika so rambai makadzvanya subscribe button, rambai muchikomenda, rambai muchifollowa, nechikupai maupdates utesve. Ndina umwe gogo ndichadzoka nawo panapo vari kuchema zvikanzi aiwa hava mugabe vanga vari nani, iko zvine zviti akufa nenzara kunoko tiri kudya huchi mahwani nematohwe pakashata mahwani chaiwo. Saka make sure wadzvanya subscribe button and the notification bell. Ndiri kuya nadzo nyaya dzese panapa, handitika ndokuperai mozvionera mega. So as for me DJ Oli and the rest of the group behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.